asi unotomboshaya tongoti zviri pai zviri vanhu munyika yeZimbabwe unoona kuti Ostallos Ziba naNelson Chamisa vanotsomewa aiwa vonzi vaka vachita kadialogue aiwa vachiti aiwa toda kupusisa vagari vemunyika yeZimbabwe saka aiwa pane dialogue aiwa kana kutaurirana kwanyogwa nevanhu aiwa asi kuri kwemanyepo kwabuda sanapinda mashoko aya akanyogwa nokuti bva subscribe like wotina on the bell like notoona kuti message iyi aiwa yakaretweetiwa naSingezo Chabangu pamwe chete neanonzi Jim Kunaka yanga kanzi Nelson Chamisa anotaura mashoko okuti ko idzi dzinozviziva here kuti ndicharesigna. Ostallos opindura achiti dzisiyei dzakadaro kana ini hadzitoziva kuti ndichadzingwa naChabangu. Nelson Chamisa oyo anyora achiti don't worry we form a blue movement. Ostallos opindura achiti yes boss tichawapusisa futi tobva tamasiya madinga aya. Saka ndo mashoko anayashinogwa nevanhu vachiti aiwa mukaona picture iri ronyazoratidza kuti Nelson Chamisa naOstallos Ziba vanga vari vanhu vaizevezerana pane mashoko avaiudzana and then vanhu vobva vakwanisa kuona mukana wekunyatso kuda kupubliciza nhema pamusoro pavo. Sachimbotuzei mafungiro enyu munoti kudii notoona kuti ava vakomana ava vanoatakiwa kunyange zvavo vachiopoza zvavo asi vanotsemwa nevanhu. Tudzei mafungiro enyu pindai mucomment section medu musanga no subscribe like chinotina on the bell icon.